Ndokuchingamidza zvakare vana vaMwari pachirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor. Patanga kuti bata nhasi pachirongwa pano tinoedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo inopindurukawo zvakare neumbowo hwemubhaibheri. Saka makasununguka kutumirawo mibvunzo yenyu either paWhatsApp number inoti 0772918335 kana kuti munoposta vari kuona paFacebook, just post question on the comment section. Mubvunzo watira kutarisa nhasi uri kuti konai pastor, kana Satani akasikwawo, kureva kuti kana Satani chiri chisikwa, sei kuparadzwa kwake kuchazonetsa zvekutoda hondo huru? Now, I'm not quite sure whether there is biblical evidence inoti Satani achasimudzirwa hondo kuti aparadzwe. Ndambotraya kufunga but ndashaya even a single text inosapota pfungwa yekuti Satani Mwari achatotsvaga hondo chaiyo yakasimba kunoparadza Satani. So ndiri kufungidza kuti mubvunzo uyu wabvunzwa on assumption, but ndichangopindura ndichishandisa mafacts emubhaibheri ekuti Satani achaparadzwa sei. Because munhu ari kunetseka kuti saka Satani anonetsa sei kuparadzwa kana ari chisikwa zvekuti achatosimudzirwa hondo. Ndo mubvunzo uri kubvunzwa panapa. Now ndiri kuedza kufunga kuti bhaibheri rinotaura, ndofunga nzvimbo ina panokundwa Satani naMwari. Nzvimbo yekutanga, nyika isati yasikwa, Satani akapandukira hurumende yaMwari kudenga. Yobva yanzi nzvimbo yake haina kuzowanika kudenga. Pamwe chete nengiro dzanga dzamira kudivi rake. That war was not a physical war. It was actually a war of influence. Panonzi aishambidzira pfungwa nekuinfluenza nekufurira. Dzimwe ngiro dzikamira kudivi rake, dzimwe dzikamira kudivi raJesu Kristu. Dzakamira naSatani dzikanzi chibudayi kudenga. Hainge isombori a physical battle yekuti tinoti kwakaiti ngiro zuku dzikanzi wana itone Mwari. It was not like that. It was not a physical war. It was a battle of the mind, battle of influence, a battle of words. Pechitupa pamunoona Satani achikundwa naMwari, it was on Calvary. Okay? So on Calvary, ndiri kufunga kuti tiverenge. Alright, let's read. Matthew 28, verse 12. Matthew 28, verse 12. When they had assembled with the elders and consulted together, they gave a large sum of money to the soldiers, saying, "Tell them, his disciples came at night and stole his body away while we slept. And if this comes to the governor's ears, we will appease him and make you secure." So they took the money and did as they were instructed. And this saying is commonly reported to the Jews until this day. Chichiri kuitika apa, Jesu Kristu anga akapromisa kuti on the third day achamuka, achafaurorwa omuka. But Satan aiziva kuti kumuka kwaJesu Kristu would mean defeat yeumambo hwake. Saka zveshuwa pakamuka Jesu Kristu, pakanzi pakatofamba mari, masoja anga akagadha akapuhwa mari kunzi nyepai muti madisciples ake akauya usiku akaba mutumbi wake takarara, haana kumuka. Satan aisada kunzi Jesu amuka, because aiziva kuti kumuka kwaJesu Kristu ndokureva kukundwa kwake, because kufa kwaJesu Kristu paCalvary, that was the first blow yakachaiwa Satan. But iye aifunga kuti akafa acharamba ari muguva zvokusamukazve, saka hapana munhu achakwanisa kuwana hope youpenyu usingaperi. Saka kumuka kwakaita Jesu Kristu, kufa kwake nekumuka, that was the heaviest defeat that the devil suffered. Hapana chibhakera chakakandwa naJesu kuna Satani, kana ngirozi dzaJesu trillion kuti dzirove Satani, zvokuti tingati anoda hondo huru kuti akundwe. The devil was defeated by two simple things: the death and the resurrection of Jesus Christ. Zvakadaro kuti akatobribe vanhu kuti vanyepe kuti haana kumuka, because aiziziva kuti that would spell. Vanhu vese vaibva vaziva kuti saka Satani aiva murwi wenhema, akakundwa, Jesu akunda rufu. Pechitatu, future manje ndepachauya Jesu second coming. Revelation chapter 20, verse 1, 2 and 3. Revelation 20, verse 1 and 2. Then I saw an angel coming down from heaven, having the key of the bottomless pit and a great chain in his hand. He laid hold of the dragon, that serpent of old, who is the devil and Satan, and bound him 1,000 years. And he cast him into the bottomless pit and shut him up and set a seal on him, so that he should deceive the nations no more until 1,000 years are over. It was just one angel and restrain him, assigned elsewhere, else bound him to the earth. But he was defeated that way. This is your boundary. Until 1,000 days are over. Just like that. That's another third time we see the devil being defeated at this corner hondo yakasimudzwa naMwari. Then pekupedzisira pachaparadzwa Satani pa chapter 20 iyoyo yazvakazarurwa, verse 9 na 10.
They went up on the breadth of the earth and surrounded the camp of the saints and the beloved city, and fire came down from God out of heaven and devoured them. The devil who deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and they were tormented day and night forever and ever. Hatisi kumboona hondo. Saka mubvunzo wabvunzwa on a very wrong premise. Munhu ari kuasuma kuti Satani anosimudzirwa hondo nemasoja nefuti nengirozi kuti azokwanise kunzi aparadzwe. No, hakuna kana a single text in the Bible inoti Satani paanokundwa naMwari, Mwari anenge atounganidza ngirozi dzese nevanhu vese nezvombo zvese kuti vachaye Satani. Satani akachaiwa kudenga, nzvimbo yake haina kuwanikwa akanzi chichibva. Satani akachaiwa paCalvary, Satani akachaiwa paguva pakamuka Jesu Kristu, Satani akachaiwa, achachaiwa pari kuya Jesu Kristu anongosungwa nengirozi 1. Satani achapedziswa after the 1,000 years paanokandwa mudziva remoto. Hakuna hondo huru inodiwa to destroy the devil. Saka musafunge kuti Satani ane simba rinoti kuti Mwari anotofunga kairi kuti to strategize toita sei naSatani. No. The reason why the devil is still alive today is because Mwari akatendera kuti rebellion yaSatani itambanuke, munhu wese agutsikane. You do not crush rebellion by killing the rebel. Because munhu akangova rebel ukabva wamuuraya ipapo watodyara mhodzi isingaperi mupfungwa dzevanhu nekuti patanga ari right wakamuurayirei. Saka uya neutsinye zveshuwa. Saka Satani akatenderwa kuyanika rebellion yake kusvikira munhu wese aita sarudzo achizvionera nemeso kuti zvedi Mwari ndiMwari werudo, uyu muparadzi, muurayi, imhondi. Ndo chikonzero chega. It's not that God cannot destroy the devil. God can destroy the devil in the click of a finger. But Mwari akamutendera kuti atambanudze upanduki hwake kuti vanhu vaite sarudzo pazvinhu zvavari kunyatsoona. Nekuti dai Satani akaurayiwa right from the beginning, right up to this day, tingadai tikoti nepfungwa yekuti Mwari anotyisa, anoda kunamatwa zvinotyisa, ukasamunamata anokuuraya, and so forth. And nharo dzaSatani dzaramba dzichitoendera mberi even after his death. But now we can see on our own and we can make our own wise and informed decisions because akatenderwa kuramba achirarama. Todaro tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.